Chapter 14, verse 5 to 6. Vatongi iye zvakare. Chapter 15, verse 3 to 6. Judges zvakare iye. Chapter 16, verse 1 to 3. Judges chapter 14, verse 5 to 6. Ndichatangisa kuerenga. Pane musoro unoti Samsoni nomusikana weTimina. Verse 5. Zvino Samsoni akadzika kuTimina nababa vake namai vake, kuzoti wasvika paminda yemivhaini yomuTimina, vakanzwa mwana weshumba achijova. Mweya watenzi ndokumubata nesimba guru, akaibvumbura. Sokubvumbura kungaitwe mbudzana, asina chinhu muruoko rwake, asi haana kuudza baba vake naamai vake zvaakanga aita. Tichatendeukira kuchapter 15, verse 3 kusvika paverse 6. Samsoni ndokuti kwavari, rwendo runo handingavi nemhosva kuvaFiristia, kana ndichinge ndovaitira zvakaipa. Ipapo Samsoni akandobata makava anokwana 300, ndokutora mazhenje ndokusungira miswe miviri pamwe chete, ndokuisa zhenje pakati pemiswe iyoyo. Zvino akatungidza moto pamazhenje aya ndokuregedza makava aya muzviyo zvavaFiristia zvakanga zvisati zvakohwa napaminda yemivhaini yemiorivhi. Apo vaFiristia vakabvunza kuti, ko aita izvi ndianiko? Ivo vakati, ndiSamsoni mukuasha womuTimina, nokuti akatora mukadzi wake akamupa shamwari yake. VaFiristia vakaendako vakandopisa iye mukadzi wake nomoto pamwe chete nababa vake. Chapter 16, verse 1 to 3. Pane musoro unoti Samsoni ari paGaza. Zvino Samsoni akaenda Gaza, akandoona pfambi,
vanhu vegaza vakaudzwa kuti Samsoni ari muno, vakakomba nzvimbo yaakanga ari ndokumuhwandira usiku hwose pazambara reguta. Vakaramba vanyerere usiku hwese vachiti, mangwana kana kwaedza tichamuuraya. Samsoni akavata hake kusvikira pakati pousiku. Akazomuka pakati pousiku ndokubata makonhi emazambara eguta namagwatidziro maviri ndokuakwatsura pamwe chete namazariro avo, ndokuadzvara papfudzi rake, ndokukwira nawo pamusoro pegomo riri mberi kweHebhuroni. Mwari varopafadze zviverengo zvavo nekuti ndezvechokwadi. Amen. Azvita tiri kufara reverend ngatikusire nguva inoi taure shoko ramapiwa nako ngativafarire tichivaomberera pavari kuuya.
Achaperera chese. Hallelujah. Let's put our hands together for Mr. China. Hallelujah. Zvinonzi murume uyu akura tinozema zvimamazvari wake ese takabwatsanangura nizve akura mukomana uyu akuda kuroora anoenda anotaura vabereki vake kuti ndakaona musikana mutimina. Amen. Tiri kuda musikana werudzi rwekuvafiristia uko mutimina wandakaona. Vabereki vanongoti ko washere murudzi rwako rwaIsraeri. Washere muhama dzako. Haleluya. Anoti iyeye ndiye wandiri kuda ndiperekedzei. Haleluya. Vanobuda vakatadzonyenga chirenga hadzi vanobuda monanga timina vari mudzira kuenda. Amen. Pane chakatsva chisina kubvira nemaparents aSamson asi iye akachinjwa. Pane chikara chakasimuka chikada kuuya muupenyu hwaSamson. Hadzi vabereki vake havana kuzvinzwa, iye ndiye akazvinzwa akatsauka kunosangana neshumba. Haleluya. Yes. Hadzi mweya waMwari wakasimuka nesimba. Amen. Pane nguva dzatiri kuteererwa vana vaMwari nezvikara zvenyika ino tichikanganwa kuzoti matiri mune simba. Matiri mune this man of the tribe of Judah asingade kuteerera. Hadzi mweya waMwari wakauya nesimba pamusoro paSamson. Hallelujah. Joshua 1 verse 5. As no man shall stand in your way throughout the days of your life, for I will be with you always. Hallelujah. Vane vane hanganwa vari kuteererwa nezvikara zvemunyika ino, vari kuteererwa neurombo hwemunyika ino. Iwe inzwa unzwe. Yes. There is this lion in you. Lion of the tribe of Judah. Asikade kuti ugare upenyu hunosiririsa, asikade kuti ugare upenyu hunotyisidzirwa. Amen. Oh yes. Pane vakatyisidzirwa kusection jaiko vakati nandichaenda. Amen. Vamwe vakatyisidzirwa kuchechi chaimo vakati zvinji pane mwenengo mamufundisi ndatakamboshandira iyo musondo vapfuura kure tasvika mbamaka akasikobheja akati ndiri kuchechi handichaenda. Kana ndiri muZimbabwe ndichaenda zvemunonikisi vashota wamuudza kuti nzwa unzwa izvozvo idecision yavo asi tikomukana kuti tinamate Munhu. Amen. Pane vakatyisidzirwa nezvinhu zveumhembe. Inzwa yaSamsoni anotsauka wasangana nemwana weshumba anomubvarura. Haleluya. Tinoda munhu werudzi rwekwangu mukristu uyu anobvarura chinyangadzo hanzi kuti asakamudzana. Haleluya. With the bare hands. Amen. Vana vaMwari. Yes Lord. Zvinoisire munondo unoyu wekuti tikaona ane chinyangadzo. Samson aine maoko asina chaakabata. Kwakuparadza kashumba kaya. Chii chinonzi kashumba? Amen. Vana vaMwari. Hanzi adzoka pakati pakina hana kusonza waberana hana kusokontinya nejeni as if everything is normal. Haleluya. Dai mubhuru werudzi rwevanhu, dai mubhuru wemukwayadzi, dai simukaachida haikona nenyanzvi dzavo, dai bvamuro. Haleluya. Ndinombodzanikwa isa, ndinombodza mwangu achita kusamuka. Samson akazviita shumba ikanyara.
upenyu hwako. Chauri kufunga kuti ichocho hauna simba pamusoro pacho. Chii chauri kufundisira kudikana. Zvemhendo kunoda kudikana. There is this Lion of Judah in you. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Arora mukadzi mutimi nauyu. Amen mama. Samson kubva aenda. Amen. Aenda imani mushaka. Zvinonzi munguva yekurima. Munguva yekukohwa. Ndoye akazodzoka kudzimuna. Akatakura akamudzana. Svikei paye. Paakuzwa kuti nzira yakatorwa nemunhu. Amen mama. Hallelujah. Nokatadza mwenga kutaura kuti ngendo huno kana ndikaita zvakaipa kuvaFiristia handina mhosva. Hallelujah. Ekana ndikutaurire mudikani kana ukaenda pamabvi hauna mhosva. Hallelujah. Pane vanogumukira nyaya yereturn to sender. Hallelujah. Ekana ndikuadrese zuva ranhasi Satani akajaira. Hallelujah.
kuzarira sinokusira kacha. Amen. We know what from the life, but very far away. Amen. Husband of sin, but husband to narrate us to tackle them again. Now what? You want as a giant. I will follow. We don't be a problem. I can tackle. I want to see them going more. Hallelujah. They may come in tens of thousands. To your right side, to your left side. But so no matter what it is, there's no one who can hear. Hallelujah. There's this Christ in you. What shall I need to do? Hallelujah. Yes. Who is in us is greater than the one in the world. Amen. Amen. Did you want to tell about you? Can you see me somewhere? Can you never see my Sura? Shaka is from getting open one. I mean, Manoma. Timonama, come to the various. Don't let him on this sort of the and Chaco now from Muma Matillion. Paraka, we are Karika. Swara Nas. Amen. Says this Christ in you. Sura shaka kumera mumpenyu wako zvaita proof kudai kukupindana nemweya wako zvakuona mweya wazvo semweya wako wendo runo muzita raJesu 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 tinokunamata tinokusedaima tinomuita zita renyu tinogamuchira kuuya kwako You are